kuplot saka ndiri mukati mukutema kuplot ava ndobva wandifonera anzi mufana tiri manext door anzi mufana wandipa bhizi rekuchengeta vana kuno kunopota uchidzoka ndikati aiwa mudhara garai matora zvinoti bagara matora kudhara ii ndafunga kuti vari kuita majokes ende foshuwa ari kuvatawo mumba imomo ndobva paita 1 week ndobva ndafonerwa nemusikana wangu ni first born akarorwa panext door baba dai madzoka izvi kuna masiyana nezvekuploti ndozviitika panapa ini kana mukwasha wenyu achanditendera kusvika ikoko ndikungogara ndichituka kuti tarisa hunhu kuita mai vako ndikati manje ndatorima kakuno kune makudo kune chii saka aiwa haisi pressure rega ndikowe mwanangu nditese ndiuye ndakachikowa chibage changu chinyoro sati chanyatsoma nokuti pane mwana akaremara aingosiyiwa akadaro makaipa nyaya saka nhau iripo ndeyekuti vamuzhinji vaive vachivatakumba vana varipo vachinotenga mabhurera vamashonga nyika vachidya vachipakata pamiromo vana varipo saka ili kuuya kwandakaita ndakasvika vasipo watoenda usinimaigozi nengoro vari ndakatombotenga pfuti handiunyepera ndakatenga pfuti kuploti ndikati ndoda kundotora vese vadzimai vangu vandakazotora izvinezvi ndakazoti musadaro mweya vechino Alright, aticharigai kundakura. Zvekutaura zvokuti vamuzhingi ichokwadi here kuti makatora mukadzi womuwenyu. Kwete. Ava ndinainini chete vavo ndowo mukadzi wavo. Mavhepi. Hamugari mese so? Imba vakauya kuzopotera varohwa. Musada kutama nezi. Ambo yamugara kuya. Ndiba mukuru ava? Vakukudzana. Hamuna dzimwe hama here? Hapana mwana wamai anawo? Hati makamboya mese panapa ndikakuonai paya panapa muchitaura kuti vadzimai vairwara ndosaka tisina kuya. Hamuna kutaura nini? Ko vatete nai vamuzhingi ko vatete vari manyaya yakamboitwa mani aiwa akaya pano vari pano akataura kuti vadzimai vanga vachirwara ndosaka tisina kuya. ngatorerwe zvinhu zvakatorwa izvozvo don't return it back vanhu vakuru vakadai so vanouraya misha yevana vavo. Munondiudza iwo mudhara munondiudza kuti izvozvi ndikatuma vanhu uko havawani kuti muri kugara mesise mukadzi muri mama chiro makatuma vakazvitara mambo pamusori mambo vamakatuma kuzvitara madhongi chero dai varipo mukavabvunza vanotokudza kuti vakatoona pavakasvika vakatoona tichimuka pakaita sei indinora nevana vangu mukicheni havanotovata kumba kwavo. vane mukadzi here? havana mukadzi vanovata kumba kwavo. havane mukadzi here? havana. ndomusha mavari mukadzi akashayika ndomusha mamu aripi mukadzi? vakashayika iye hama yenjaiyo? pamunhu hamuna hama yekuinda pane kunogara kuna baba wavo vasina mukadzi ita ndiri munzira yekuda kutoitsvaga kwokuti unogara nekuti manje chekachikaaa paakadzoka paanga ari kumapureti nguva yakadini gara nababa ndosaka akadzvinyirirwa navo amai avo mwenda munogara iko handina kutiza handina kutiza chakaita ndechekuti vakabva kumapureti vakangosvika nekundirova kuti bva pano vachikanda hembe dzangu panchi kutiza kana kuti kubva imi muchipomezerwa kuti munodana nevava maenda ikoko handina uku ndandisingafanire kuenda kweava sesuch ndaifanira kuenda panext pandaifanira kunoshanda makadi kuenda panext ipapo ndobva ndichida kuti ndiri munzira kuenda panext ndonobva muri pandaita kunoshanda pacho nobva afona zvikanzi hazviite kuti muende kunechi kune mukomana ega mirai tiri kuya chi weekend andi weekend iya paakazoya weekend iya ndobva kwaita sei ndobva paweekend iya ndobva iya auya kudaro achitouya paweekend paya akanga atofonerwa nevanhu kuti kunoku munhu uyo wanga aida kutotashanda apa atise adzingatirwa chi handi vana venyu vaikuonai muchibityikisana huku hazvisirizvo vana vacho dai vandire phone number dzake mufonere vana vacho ngatifoni fonai munadzo namba dzemwana wacho mwana wacho ipeni fone neyangu foni munonzi muri kudanana pamukuru handiti urikudanina pamukuru motiza munogara ipapo munoziva kuti daita tine nyaya daita tine mari daita kwidza mwana wangu inini wandiurikwandikurana naye pamusoro ivo vakauya vakangoya vasingosopasa chii vachingosopasa pamba pesi zevanhu vanoita 10 ndipeiwo ndipeiwo ndinafoni aiwa todai mwana wenyu wamukuti